pese pa ndempfekera kondo dzingongwani tombata mumba ane munhu mumbowo ndinawo mufuni mangu ndakatombosvika mumba mune munhu ndo zvakazokuwa tinetsana ndakamunokera kumatumhu ndamunokera kumatumhu mumba makange mune munhu abva andifonera kuseri akatanga kundisira meseji kuti kukwirwa kunoda ndichakudi kukwirwa kunoda ndichakudi mameseji ndinawo kukwirwa kunoda ndichakudi uya kutoti embe twako tiri kuno Amai tupirei. Yararai vanhu we. Taurai musoro nyaya uyu wamakanyoresa. Wanzo here shamai? Anzuri uchiri kundida here? Kuda munhu ndongokambodanana naye. I'm sorry, Amai. We're genuine. Baba, we're genuine. Ongowari anga ari mukadzi andaibhadhara mushure mungire pedza zvatinenge tichiita semazuva ese. Maizwa mai. Mada kuti wakachena. Atisa kupedza nguva yemumo. Yanakari. Nguva yanakari. Maibhadhara. Kana mapedza maita sei? Ndaimubhadhara. Maibhadhara. Munguva yakareba sei? Handichazive nguva. But pazvakatanga kunetsa. Uyu pese pa ndempfekera kondo. Dzingongwani tombata mumba ane munhu. Mumbowo ndinawo mufuni mangu. Ndakatombosvika mumba mune munhu. Ndo zvakazokuwa tinetsana. Ndakamunokera kumatumhu. Ndamunokera kumatumhu mumba makange mune munhu. Abva andifonera kuseri akatanga kundisira meseji kuti kukwirwa kunoda ndichakudi. Kukwirwa kunoda ndichakudi mameseji ndinawo. Kukwirwa kunoda ndichakudi. Uya kutoti embe twako tiri kuno. Akandinongedzera kapepa kehufu. Kapepa but me mabhegi angu atoriko. Akandinongedzera mabhegi kehufu hembe dzangu. Kune mabhegi avo echi. Andaitomupa mabhegi kuti anogona kuita kutenga makoloni kana chii. Baba. Ndakufamba nevarume nhasi varikutombesera stereka. Nhasi kandoramba ndikubvunza nekuti avo basa ravo. Makarongedzerwa kukabhegi kei? Kapepa kehufu kei? Kapepa kehufu kakanei? keka nehembe. Hembe. Kumabhegi ari kwamuti kasi pangu ni mabhegi angu zvaaita munhu webhizinesi andika akatenga makoloni aitora pamberi paadzimai wangu achibonda haya motikari opiwa bhegi kana vaitenga makoloni uchindotorana namubhadhara kuhembe dzakabva kuti right nyaya yakunetse zvinezvi ndikamutengera mota ndakamutengera mota but ezvinezvi akuchapfeke kondomu da kuti uite zvakadaro pa21 days ndofana kunge ndaane mwana right ndabva ndazosvika mumba muine munhu inini Aiwa, izvozvo zvese hazvina basa. Imini mabvunzwa kuti nyaya yataurwa mainzwa here. Makati kuti murambane kana kuita sei, ndonge makamboita sei? Yakadanana naye. Makamutengera mota? Sari. Ndichimubhadhara kuita zvandaita naye. Sechi semunhu wamaita sei? Semunhu wanoenda naye. Wamaita. Zvatakawina ndozvinokosha pakutanga. Chambati inini handigoni kurarwa mahari. Jonga.
takutsvake mustadium Nyoredzevanhuka. panapa kwatarisa murume vanhu kwete kuna kwandiri mira apa takuona bhora rovindi mira panapa kwatarisa vanhu iwewe toshiba mira panapa kwatarisa enoniudza rona wekutatarisa vanhu nhasi todyira vanhu vedu vatotunga munhu nhasi kana munhu aida kutaura anoita sei ndozi pachena kamaseka munyarara ka tarisai vanhu amakatarisai nokuzvibhadharisa mwana wangu uyu zvataurwa namusona kuti ataura kuti haana kudangana nemwana uyu iko ndozvataura mabhegi angu ariko aimire pamberi pemukadzi wangu achipiwa mabhegi nemukadzi wangu pane vanhu vangani vanotengesa ipapo vaipiwa mabhegi nemukadzi wenyu pane vanhu vangani vaipiwa mabhegi nemukadzi wenyu ende vachipa munhu wamusi kudanana naye mosvika pakutengera motikari musikananane naye regai nditaure ndidai ndogona kutadza kutaura asi chokwadi ndichiziva munhu andiri kutongana naye ndei aipapo inini zvatakawirirana ndo zvandaingoteedzera nyaya inotangira panapa akatondendera kupolisi ukati mota dziri 13 ndedziri kutesa mota dziri 13 ndedziri kutesa takaenda kupolisi tikanzi nekomishina of courts munyorese zvinhu zvamakatenga mese tabva tasvika pai pakomishina of courts zvakanzi isusu toisa zvinhu zvedu mukombiyuta mushure monge maenda kutaunisenda mubatsirwa nemaloyers ndo vanozotudza zvokunyora tabva taenda kumaloyers kwekwe pabuda mota bhatist saka uyu uti girlfriend harisi girlfriend handi girlfriend ndo vandadzauzaazvimere boys chirungu uyu munhu takawirirana kuti akati mumba mangu inini teerai ndimbotaura mukona mataura andikuita nini mukazi uyu tichitanga kufambidzana isu akati mumba mangu ina hamupinzwe mahari mumba mangu ina hamupinzwe mahari nemunhu asina kundiroona wakapinda mumba mangu ndoda cheuwiri kubva kwauri ndabva ndazviteerera shamwari ndizvo mhuri dzangu handizoda kuti ndipesane mhuri dzangu ndiri kukumbirawo kuti iye ngaada kuti pawakabuda mumba mangu musi wakati hamuna kugara ndizvinzwisise ngaataure musi wasina kubhadhara ndabuda mumba unomuneoda muno gore rinoendere chifo chigara baba chitanga kudanana nawo vasingavazivi ndegara kunonzi kumonjo iwo achigara mushamba vakauya takasangana parodi ndichitokwira lift kwenda kubasa kwangu takatokwira mota yavo iri lift vatobhatira dhora kuti watonikumbira nhano vanatowanyima asi kuti wakandibvunza zita vakati vakatofunga 5 times kana vachizokukura inyaya yekuti dzanyaya dziri kunoku right chakatanga kuitika baba vakaninyepera kuti handina mukadzi wangu akaenda akandisira vana 3 varugara namai kumusha nevabereki vari kumusha kwamurei pandakatanga kudana mai ndakaita dzinokwana idzo 4 months pasina zva ndakambomushaya pakuti ndamushaya murume zvoshua ndakabvuma kuti murume wangu haana chii hana mukadzi achiva nevanin'ina vake neshamwari dzake kubasa kwangu inini ndichikutogara kubasa right pakabva pafamai wake amwene wangu ndobva tichotara pafoni tichitochemawo chigadzirira akuzobata nvanhu vari kushamba muye ku24 tiende kwamurei zvakaitawo mwari hanzvadzi yangu yakaibva yafo kwakutari panotokufonera zvanzi mama imi endaiko ndakwenda kusangana tadzoka ndobva ndakasa izvozvo tichidzoka kunhama isusu anga asina mari mai vakatsva baba anga kuchipata anga asisina mari ndo zvaainditaura semurume wangu ndikamutaurira chero baba kana izvozvizvi ndakataura nawo musuru vakataura kati muroora imbobata tsitsahana yako zvandakataura nemwana wangu ndiri kuzviziva ndairapisa baba wari kuchipatara imisatozivi kuti iye ane mari here haana here aiuya zvekuti ndatosiya kana ndii zvinonzi tsvade mota inotore mabhuku anoitonyora achiuya ndomba mari achinohodha dhisiri achinotengesa iye abva anditi ndina gogo vangu vanonzi gogo dhokasi vatori muno mugogo dhokasi vari mukadzi vake mukaona vandingafanira kwanzi mugogo wangu haumboramba handiti ndigogo dhokasi shamwari ngatichitei zvekicheni tivhure kicheni yesadza tabva tafura chainotsvaga uri konzi kumadhishu ndichitsvaga mbudzi kwamurewa inini tichiita zvinhu zvedu nemurume vangu
masikana 2 ndichosvikaenda kana pakudoka saka chokupaparasadza mufungo satozuti mukadzi wake right teyafura tezera azozvona taenda kunyaradzo yamwene wangu asina futi mari handiti ndindakadira fuel mumotemomo indoenda basa ndotozvishandirawo aiwa murume wangu zvinowanika satoenda kunyaradzo ndopakati maiti ndine stress mai vevana vaya vauya vakuti vada kundiendesa papushu wayanadzvadzira ndikati kokwamangu kunonetsera ngonopuhwa kavelist racho ndokubatsira wana ndochengeta inini wana kutovarei zvanzi baba wanditi zvone ndandotsvagire pekugara vari pawo tichichengeta vana handitika ndisi kutozwa kuti uyu mumwe mukadzi asi vavawafuta right munhu akazobudisa information yese mwana wangu inini mwana wasisi wangu wandakazoendesa pabasa pendoti pabasa pangu nemurume wangu ainzi Josaya ndikazoti mama kubasa uku kune mukadzi ane vana ane kachechi akunzi bokodokaza totoanzi ndimama iwo ndakatora pamini dai vari munhu havagoni kudaira kuti vanhu vakuru vanotoka vanochalenja pamini gara yaro nditsanambirei zvanzi ndozviripo ndokazona kunyaradza ndichosangana maiguru vaya maiguru vabokodokasa vaya vakatoshauda panyaradze pakubata nambota problem navo zvangu ndakangota zvetatafambira tikapedza tikadzoka kumba tamuroti kudzoka kumba ndipo ndakazotanga ati mungangondituka henyu handina mhosva nemimi handina mhosva nemi inini ndambokubvunza iwe mipesa pamurume miti ari kupi zvanzvanga tivaenda kubasa akaorit ini vakati vanopaineta ndiwite ndozvamungakanditaura zveshuwa matinai mukaoenda kubasa masikati manero odzoka pamwacho ndiotoyakahodhi hakuna problem anambota problem nazvo Corretamente. Chapupi chakwana. Ajara kama bako mungu cha email. nasara topedza Aiwa ndakudzikisa mai. Unonyenga nohara. Ndakudzikisa. Alright. Uyu chichapu chakapedzisa. Uyu ndamemponesi wangu. Chese. Pane munhu wandakufunga muri kumuchizo. Dai kutori mukadzi. Abaponesi. Kana ari kuti mukadzi wangu ndibvunzire kuti ndakamubata kangani aine vanhu zvanditori zvafundi zvanditori nazvo mufuni mangu Wakaita sei wewe inini pane mubata amuzi mumba mangu mamuzi mumba mangu zvatauri nazvo chatanga rii inde ndinozviziva kuti ava ndo zvavari uyu ndewedu haana kwaanoenda aakudari musamuregerere baba teerere zvitaura girlfriend mainyenga pamwana wavo mwana wenyu here ndainyenga pamwana mumwe munhu ndichimubhadhara ndo zvaari kuti iye pamaindinyenga paipai chingonditaura kuti hauchandida uchete tunguza zvako inini pachena ndiye akandiburira pachena pamberi pepolisi kuti haachandide handiti ndikutoshandakazotoshamisa inini ndandichiri kumuda bva ndandichiri kumuda achibva andisungisa manza akati mwana dzedziri 13 takadzitenga tiri pamwe chete akati mwana nyaya inotangira panapa kai yakatosvika kumapurisa waita zvakanaka baba vamwana wanga uchiri kumuda bvandiramira wanga uchiri kumita sei kumuda kura kuti munodanana manga muchidanana tanga chidanana zvinomanje nokuti aendesa kumapurisa ezvinavo zvamudacho ndiye akatondiinini ndichiri kutomuda inini ndichiri kumuda kumuda sechii zvatagara tichiita isusu ndozvandandichiri kumuda sechiiwe uyu munhu zvataingoita kuti ndichirira naye ndichimubhadhara ndichira naye ndichimubhadhara ndichiri kutoda ndakudwa mwakabudza mwana wangu unoziva kuti
upenyu hwakafanana nematimu ebhora nizi paunoinzi wapera unomboona ine timu chikutoro wanizi andizvo now iwo wazvona kuti izvo atanobudirwa zvechena iwo haudi loramba uchikecha loramba uchikecha amai mafungei anzi mimi tikati aiwa imi mami murume murumuda asi murume akuti nadzinomaya ati handisi murume aramba asi achiri kukudaiwo futi amaya vavari kuti zvone kukesha ndokumokesha kwacho kwaunenge wane mazuva usingai kunokesha saka vari kuti tirakubudirwa pachena uchiri kuwere handisokwanisa kubuda pachena kukesha ndichiri kuda kuenda kunokesha but akandisungisa ndakutya kuti inini ndakaenda kumba kandakakusprema ndarepwa zvinondiremera mangwana saka ada kukumbira regerero kwandiri kuti akakusungisa inini akatokumbira regerero izvozvi ndinomuregerera but anofanira kupolisi ayo vakambomukana vachaoneka vandinoda kuti uise respect nemwana womumuna nokufadzi ukaramba uchiva matariro ako ndokuitisa munhu hapana munhu asingade mukadzi kana asingaruda kunokwana mudzimai but hapana patinotaura mazwi anonyomba munhu izvozvo ndinozviramba bcause inini handizvidi saka inini ndinotobvira nhasi kutaura nyaya yerespect mai ngamuchiraramisa kuti mai makamawirana kuti maidanana ndopandonyaya now nyaya yako ndeyekuti uchiri kumuda here pakudanana kwenyu changamire munhu uchiri kumuda chimira kae une vakadzi vangani varakazisa nyaya yako andopane nyaya ndine 5 une 5 uyu ndewechikani uyu ndadadai 26 amai inini pamba ndoti munhu ngaatodisizini yake anesi muda kuzvidzikisira adono uyo wamuda nayo isaska atisana bona munhu adzikisira munhu 4 years nachikuru hadzisi 4 years pakuwataura kunyika emangani tine 2.5 years pa 2.5 years makore achifamba pa 2.5 years 2.5 years wakarakaraika ngani akasvika 16 because ndasvika dzimwe nguva mumba muine munhu zvafane patanetsana panaizondisungisa mameseji ndakasvika ina 1 o'clock ndakanoka mumba mangu pamusoro chanyazoita kuti izvezvi tizoita sokanaisakangaiswa maiguru anditi vakatosvika pakunzi kuti ini maini zvamunoita muchimondirwadzisa munoemana padevhidei uchina nemunhu maiguru ine tichitobva kubasa tikachinta se ndototumirwa dhiraivha anoichinditora ndoyakanaka ndechinzi uya undimirire kuita zvandiri kuita handiti ndikati kwainei munombosangana nguva ina baba zvikanzi munozoya muri panze apo ndokusangana babawo mobva mazoenda shuwa yezvakuba mundipuratidzei ndikati alright zvanzi mimi munouya mogara pabryston zveshuwa zvakaiti pabryston pamoto pabasa ipapo ndobva maiguru wabva wabva wati uyai mugesi ndobva wapinda mukati hapana bathroom mumba handiti ndobva wapinda wanguwa ndobva wabuda maiguru wabuda wakabata bhaketi rawo ndobva wafamba bvawakasambuka sepasaidi pemota ndobva taenda kumba taenda kumba ndaazofamba ndoti ndatoya sonati zveshuwa zvandatauriwa zvinhu tasvika kumba kwaimimi chirudzii kuti mimi munonditora kumba uku dzimwe ngona natosvika kumba munondiudza kuno kuti nditange ndakumirire mutange mapedza mozoti ndanea ndosaka ndisi kuita mwana mukunzwa zvikanzi adaro ndiani ndikati handisi kuti adaro ndiani kwaimimi amai nakai munosanganawo nguvayo mukunzwisa wozovesa aindirambira iyo zvindatati kubva muna novemba kusvika nhasika anga kusvika iyoyo kusvika musi wa 14 wetazonetsana 14 wemukanyomutono handirazoona kuti ndomushaya but masikati aya pendendi kubasa ndokanonzvenga obva aenda anditi akatanga kunetsana tikatukana kupolisi akazondienda kupolisi akandikuritira futi akati ini ndinokuuraya hakusi kutanga ini ndinokuuraya nyaya iyoyo kana kutobvunza mapurisa akashamba anoiziva nyaya iyo vakuti ai ndakukumbira vegero mukadzi wangu saka udanditupa kana 500 story zvapera semurume wandinoda handigoni kuti nditi ndagumbuka ndoti ndakusiya ndakabva ndadzokerana futi kumba tadzokera kumba kwekwe ine ndikuda mwana kuti ndomuzvara ndega here ndonyaya yekunetsa ndomuzvara ndega here mwana
anitanga atopinda mune mumwe mukadzi kana kuti masikati anenge ari kune mumwe kumazotoka kune mumwe maneri ndichipedza basa ndokwaanozoya chitoro tienda kunomutorawo alright. Iyo haisiyo yatikutonga dai. Yemwana kune mapositori vatoziva muzukuru wangu chiyangu akazofa apa anga ane 40 asi vese vaiita chi vana iyoyo toisiya yakadaro handitika asi pane patiri kuda kuti ndimbobatsirawo kushu mukomanawo ari kuti ane nguva achikuwanai imi mune zvimwe zvikomba mungadai reiripa aiwe nyarara ekutanga ndisati ndakuziva unhu hwake ndo zvaanoita takarambana handiti pfutseka ndichakuda atenge tiri mukomana nemusikana pfutseka ndichakuda shamwari inini hona hwayandishandisa tichitukana pakasiyana tinorambana kana 5 months aiwa munopindura makutaurira ichokwadi here chekuti muri kubati wawo mune zvikomba handina kubata nechikomba asi kuti ndakanda torambana naye panatodananawo nemumwe ngatipedze nyaya iyi kamwe chete moyo ngatipedze nyaya iwe mukadzi uchiri kumuda mukadzi ndichiri kumuda pane zvimwe zvinhu asingakwanisa kutaura changamire mukadzi ndichiri kumuda iwe teerera iwe chamai imba inini handingagoni kumutonga muno imba yava ndoti kana zvichidanana angowirana nokudanana kugara zvakanaka azvitwiza ini ndo zvatinoti muite ime ndiani wenyu mwavenani shamari nyaya dzimofoni ngo adzamanyora inini handiri kuzidzisitawo ane kaagreement ke no strings attached wandona chitandi ukuita ina hazvina chii hazvina problem because message andikuona muno mamai hazina kunditira musha but anyway pane pamwe pamaizokumbirawo zvavainzwawo zvenyama dzenyu baba vasingaita se saka mimi ende mogara zvakanaka mukadzi uchimuda kaita mukadzi ndichiri kumuda asi ndoti ubvise wedzi kuti ndemubhadhara kuratidza kuti mukadzi wake ndinoribvisa changamire ndonoribvisa kana izvezvi muriko pamberi pedare handisi kukwanisa kumukumbira ruregerero ari kuti ndindaura yakubwaka nditenge mota dzeitini dzandinadzo zvitori mufudomufoni achitaura ari iye ndori yakubwaka pakuita sei ndosaka ndiri kuti iyoyi kuti izoite nyaya hombe kudai so mumwe mukadzi wake handiti amai isingatiende nyaya dzekuuraya chichi mashoko antaurana neguru kuti uda muri mwenye ianokuda moenda kuita zvistraight makatsika foni changamire moenda kuita zvistraight andirozvo mukuraramawo upenyu hwakapenda andirozvo mazo aiwa munodireura isisazviona mukono hapana munhu anoita kunoudava wewe mhuka ende uchamushaiswa zvipinde mumo urumuka uchita mukadzi wako kanoda mukadzi wako zvarama zvakanaka hazvibatse kushamwe hapa nhasi uriwo kuti mhumende uchimubata nechikomo uramba unaye chete changamire serera chiboterera mwakonda kubanogara zvakanaka apa hatisi kukwanisa kugara zvakanaka chiri kukwanisa kwanisa kugara zvakanaka ne chikukwanisa kwanisa kugara zvakanaka ndine zvimwe zvinhu zvatina kuratidza mufuno zvaari kuita munhu kundizokuzingana ndazvisiya haisi nyore kuti munhu aunoda ndii unosvika una makondomu akashanda unosvika mumba una makondomu akashanda kana newe changamire chiita zvauda naudei kudalitana kupedza dare rako 2 minutes kupedza dare rako uri kudei hausowazvitanga kune vanhu uri kudei takawanda kana aiya kuti ndikuda kuti iye ndiyagata kuti aiwa makawanda kudaro ka ndichiri kukuda indotoa kuti takawanda kudaro ndichiri kukudawo nguva yangu yakwanawo ngarege kuzoramba kuvura dose zvaakaita munhu ndotomudawo mana nechipo ndotomuda yangu achitwa izvozvo ndotomuda apa paita murume anopenga
nemukadzi akuda hanzi mwana ane chipo dzinomukomuda asi ngaandi kuzoti inotongoti namumanya ngomunongo murume handigoni kudhera isati zvimina muno izvo zvatigoni kuzviita ida handigarire panapa kushora vedzinza vandisa panapa ndiri kuti chandiri muramba inini chifa vasapapedza iwe kutaura tukadzomuda iro mukadzi ndotomuda nyange achiita izvo zvaanoita izvo ndotomuda changamiri kusaina tosaina maoko ndinawo kana semaoa togonzoudziwa zvakati Taurai muri ipapo. garai nyama ndauya ndakatsigirawo murume wangu wekutaura ndinofunga pamwe kutaura kwavari kuita munhu anenge akaita sei akapanika pakutaura but umbowo anenge anawo plus munhu anonwa ambotimwirei pakutaura ndikuva mogona kupesana but umbowo huripo ndowekuti amai ava igirlfriend yemurume wangu zvandaiziva vaihaya mota dzangu inini vachitakurwa zvinhu chitenda chenofundoa kusvika vanhu vasvika pakudanana vadananeni ndikabvunza zvikanzi angori mahaya rimwe nditivabikira vachitivapa chikafu vachidya handiti zvisingazoti munhu ari kudanana nemurume wangu zvavari kutaura kuti vakaita 4 months vachirara nemurume kumba vakabhibhirwa kuti murume hana mukadzi vanonyepa isusu basa redu toita rekutengesa diesel saka murume usiku anonoshava handizoti anodzoka nguvai murume akangorara ikoko ndokubva na8 kana kusvika na11 kana 12 wobhilivha kuti murume hana mukadzi manyepo vaitozviziva kuti ndiripo izvezvi izvi kuti vanetsane zvavari kutaura izvi handiti zvavari kundinyepera inini kuti ndakati murume sei achirara everyday kwavo asingarare kwangu murume everyday ndendinaye pabasi tinogara pabasi ndopandenge ndiri vaiuya mai ava vachigarira murume zveby force ndokuti kana mukatarisa mameseji atoripo achiudza murume kuti izvezvi uchida usingade uya kunokumba mangomba mupindi wena 12 o'clock vachikwezva murume zinenyere dewanguuya kunokwangondisa musoro chete kana ari mukadzi wemumba anokumbira musoro nhungona musoro izvezvi kandikanaaosei ndikononge pane dziva riripo ndikononge pane dziva riripo ndiri kutotya izvezvi mvura ikunaya ndikawedza aka murume nendinaye saka chinhu chakazovarwadza amai ava kuti vasvike pakwendaanyaya yenyu murume weina mubvunza handisi kuzoti muna anorutsise venda muna hanzi amai anechipo pamudeni muri munomo ini zvondibata zvinhu zvinotyisa zvisingakwanisike kutaurika kungoti iwo hauna dzisekurika toho iyo ndakubvunza iwe amai auchikuvata here amai ava ndotowana nekuti wane chipo wakangosiya zvese izvi ava watoemba mangava bozi mangu anoshapa kunyarira wewe nomuromo wako taura uchiti mukadzi yakakuti wakauraya baba wako chinokufadza chii kuti ngozi taura kuti mukadzi uyu anogarika naye iye achikuti murume upindure mubvunzo chinokufadza iwewe chii iwewe mukadzi uyu achikuti wewe wakauraya baba wako ndokureva kwawaita iwewe inazvo pamusoro pomukadzi akandikudiwo pachena kuti akundida vakagwa nenzira dzipi achimubvunza atauri pamberi pedare rino sokutaura kwawaita takurasika iwewe ndorisungure mwana iwewe ndorisungure mwana iwe shamari mukadzi wane chipo chii
chakafudza domateni. Apana mtu wakadai sokoni. Akisema ya wali kama yao. Tukio chini na gani? Serious. Chenda hivi. Inamusaidia. Hayo tena kwa hayo ndio. Unasaidia. Yapera nyaya china kumbaka. Antu watuno muda. Antu watuno muda. Changamire. Mama basia. Andimukona izvi tiri muno pari kuti ndakamusungisa angauya atinombomshora ndakapoliswaofanira kurarama paspecial chitowati ndamama ndakanzi ndinofanira kuti ndamama amwe abvese pamusoro mabvunzwa namambo ini chiri kumuda iro tenge iwo chiri kumuda iro Changamire. chiri kumuda right kana uchibuda tenda wesa mutemo kumba kwani makumba kwenyu uchiisa mumba mutemo mumba mako aiwa kachinzwa kashamwari Changamire wapedza nyaya isati kukurambanisa ivi handiti asi maitira muri kuita hatirarame mararamire iwayo semukadzi nechi nemurume hatirarame mararamire amukuita endai kumba kwenyu mogadzirisa morarama semukadzi nemurume Moyo. Ngekupe nguva. Chenda kumba. Unoronga zomuri yako zvinodai. Tswani moto. Kapangwero ngasinembe yako zvozomuka asi. Kana zvafamba muchi munhu amudari. Tanzanesa muti dzemafunde. China usena ndori. Wapuwa mkana ndani usauye kutoka ta. Ombuya. Chenda. Chinopoiti dakuto. Chenda yo samani. okay Nesumwoyo. Ayapera vara shuka hii. Changamire. Pane inofutika isiri. aiwa inasiyana ropera dati Aiwa, iri ndare futi. ichauya mutadeti Chamaweza sasa kugara. Thank you.